Zimbabwe ndadzoka zvekare zvatanga manje tell a friend kuti Kulia is online. Nasi panapa muri yeZimbabwe toda kumbonzwawo kuti madzimambo vari kuti kudii nenyaya yezvinhu zvakaitika paKariba apo. No time to waste. Regedza tibva tangobata Emperor King Munhumutapa timbonzwa kuti vari kutiwo kudii nenyaya dzepaKariba papa Mr. Timothy Chiminya. Zvakamira sei kokoka? Amen. Let's hope zvinopera. Zvinopera here. Yes, my king. Welcome to Kulian TV. Muri sei mambo? Aiwa, kunotinotamba. Tikati aiwa since tamboti garise kudai tinombotaura nemadzimambo katinzwe kuti mambo vari kutiwo kudii comment yavo nekuda kwechiitiko chakaitika kuKariba uko tingati chii chiri kunyatsoitika naye mambo ndimi kavaridzi venyika iyi. Ichokwadi chiitiko chakaitika kuKariba chinosuwisa zvakanyanya mitakuzi. Inyaya yekuti madzishe akagadzwa kuKariba kune chivanhu chinoitwa kana kuchigadzwa madzimambo eKariba zvinodzikanwa nevatonga kuti kana izvozvo zvikasaitika munoona nemasaini akafanana neiwaya ndineva kuti midzimu inenge yakatsamwa nemaitirwo anenge achiitwa nevanhu munyika ari mado enyama vasingatevedzi chivanhu chedu vasingatevedzi nhoroondo yemhondoro nemhondoro nzvimbo nenzvimbo dzine mhondoro dzadzo asi zvakaitika kuKariba inyaya yekuti local government inenge ichingotora madzishe asina kukodzera. Alright. But imimi mambo nyaya iyi zvisati zvaitika imimi masigns makagara maaona here ende makavapawo yambiro here imimi sevaridzi venyika iyi kuti aiwa musadaro zvinhu zvinozoshata pamberi apo. Yambiro ndakatopa ndosaka muchitoona ndichiti nyika inofana kuturwa kuna Munhumutapa musi wa10 December. Vanhu vose uyai titure nyika kuna Munhumutapa. Vakarwa hondo, vana mujibha, vabereki vaibikira. Panguva yacho nyika ichitungamirwa nemhondoro dzepasi rose dana Munhumutapa. Saka zviri kuti aiwa kuti ropa rirege kuramba richibeuka. Ndakamboudzwa vamwe vacho vakatoenda kuti moyo vakadzoka vapo. Inhau yekuti vanenge vachipikisa zvavanoziva. Saka mhondoro pari zvino dzakatsamwa. Chose chinoda kuitwa mukati menyika ino chakuturirwa kuna Munhumutapa. Ukabika doro usina Munhumutapa bika zvinhu zvacho zvinozokuwana ikoko. Tarisai muone zvakaitika vanhu vakaenda kuMozambique vachisiya mhondoro yana Munhumutapa vobva vanotaura nechekuita nekugumbusa magandanga ikoko kubva tawana rufu. But mune ma-steps here so far ati amati matoro ekuwirira nevanhu ivava kuti vakwanise kuzenge vachicomply since ndanzwa mukutaura kuti musi wa10 December nyika iri chinonge chinopirwa kuna Munhumutapa. Pane here kana pachiitiko ichi pachange panewo right ma-government officials here kuti vakwanise kudzosa nyika kana kuti muchangopfurira mberi nechirongwa then ma-consequences obva azoramba achiitika munyika like zvakaita sezvaitika kuKariba nezvakaitika kunana Chimoyo? Ndakanyorera vamutamba-tsamba. Ndiri kuita
zviri pamutemo. Ndakatanga ndazivisa Concord yakatondinyorera tsamba kuda makambosangana nayo yakabvati masangana nayo. Yes, makandiratidza. Yekuti ndakuunita Munhumutapa empire yose ikazvitambira nemaoko maviri. Alright. So ndakachizonyorera vamutamba tsamba. I had to ndambokurira document racho. Yes. Remusi wa10 December ndiwanyorera kuti vamutamba ndinowanyorera nenhau yei. Ndo mukuru wemapurisa anokwanisa kuuya kuchengetedza. Vamwe vese magovernment officials machiki vese vanoda kuuya. Avo vanouya asi ndinokoka kunyanya masvikiro, makombwe nevose vakakodzera. Magovernment officials chaanotyisa, vamwe vacho ndo akatoromba, vamwe vacho ndo asingadiwi nemhuri yacho. Alright. Ende zvinhu zvavakapota vakarombera zvinhu zvavakagara idzodzo. Saka kuti zvipindurwe zvinenge zvichidya ivo, asi tinongozviita ivo varipo, ende takatovakokawo kuti vange varipo. Alright. But ndanzwa muchiti vamwe vacho ndo vanenge vakaromba manje. Hapana zvinozoitika here or anything zvisingazowirirane pachiitiko ichi? Zvinonoitika kudzimba kwavo kwavakaromba ikoko. Handiti munoona kuti vana seneta Mabel chinomuona vakaenda uko vachisiyaiswa naMunhumutapa kuMozambique. Then vadzoka kuMozambique, munhu mukuru wedhenja anonzi Comrade akatodzoka akanopikisana nemhondro dzakataura ikoko, asi akadzoka achibva angofa. Saka mudzimu izvozvi wakutevera kubva pakabuda Munhumutapa. Kana ukaita zvisizvo zvinongokudzokera ipapo. Saka ndine urombo hwangu nekuti vakazoshaya, hatitenderi kuti munhu anga achishaya. Asi nharo kana ukanyanya kudzita nharo ndokwa zvinosvika. Alright, zvakanaka imambo. Regai ndikubvunzei mubvunzo wenyu wekupedzisira sezvo ndoziva kuti munenge mune zvimwewo zvamunenge muchiita asi ndokutendera nekubatikira pachivhidhivhidhi. Pane imwe mubvunzo ndandiri kubvunzwa nevanhu vanzi vanhu vari because I know ndakambokubvunza this question but maybe vanhu pamwe havana kunyatsopindurika zvizere. Inyaya yetsvimbo yenyika iri kunzi tsvimbo yenyika yakazodzoka iri kwamuri mimisi Munhumutapa, like handii yakambenzi yanzi amene vanhu vaenzi yaipiwa nguva yehondo chinchi. Tsvimbo yenyika yakadzoka kwandiri kudhara. Alright. Tsvimbo yenyika inototi kana ndikanongedza zuva, zuva rinotevera Munhumutapa. Kana ndikanongedza kuti ritevere richikwira kumusoro rinokwira kumusoro, ndikatevera chidzika pasi rinodzika pasi. Tsvimbo yenyika yakatadzirwa navaMugabe 1990 pavakanga vaipiwa, ikadzapinda ikapinda mugomo rinonzi Munhumutapa. Ndo munova mandakazondoitora gomo reMunhumutapa. Ndo gomo rinonzi Gandavarori riri pakati pemhondoro nechivhu rinonzi Gandavarori. Kana kuti Munhumutapa. Ndo mandakatotora tsvimbo iyoyo yatiinayo nhasi. Ndinonzwa vanhu vakawanda vachitaura nezvetsvimbo. Tsvimbo yenyika yatova kumuridzi nekuti yagara iri yemuridzi. Vamwe vakagadzira dzavo dzefeki, vamwe vakagadzira dzavo dzegoridhe dzefeki futi. Varungu vakambodzosa futi yefeki futi 1980. Asi tsvimbo chaiyo yenyika aiwa ndinayo, ende ndo iri kutonga even mukati meropa rangu. Ndo inoita kuti yakatomboda kubiwa
ipapa ndaenda kujere vamwe vachita hatoda kunofukunira mugabe vamwe vandozvizura magavhmendi officials vanotozviziva vaitoda kutoiguta zvose kana ndingachafambi nayo saka izvo havasi kukunetsa here kutoitora nekuti vari kuti ndo inonipa masimba. Saka manje apa iwo ndotowawo tsvimbo yacho ine masimba asi ndikavapa handizvi kuti vanoisenzesei. ndozvandada kubvunza kuti munorarawo peri manje ava muuye muchitonokerwa here kana mbavha dzichitumwa kuti dzinge dzichiiba vachitumwa nevari kuida vacho mati ndikati havauye here vachida kunoba havakwanisi kuitora vakaitora vanodzoka muromo vanodzoka nayo mumusoro wakamira nekuti itsvimbo yavari kuda itsvimbo yaitoda kutoba inisori kujere asi vakatadza kuiba nekuti ndakatosiya ndaisainisa kuno mumwe roya wavanga vasingazivi zvakatotsikwa nevanhu vekufemiri kwangu vakatotsikirwa vachinzi tiri kuda tsvimbo yakati vakati aiwa ndikadaisira vamwe mai vanoitwa mai maregere panyaya yekuti vape loya tsvimbo iyoyo ichitoenda mujeri vakapa loya wandansira tombozi tsvimbo iyoyo yakatsvagwa zvakanyanya asi ndakadzoka nayo ndinayo. Zvakanaka imambo ndokutendai nenguva yenyu yamakwanisa kubatikira pachivhitivhiti panapa kana pachinge pachizoita zvimwe ticharamba tichingodbvunza tichingodeidzai tichingodaro zvanhasi maita zvakanaka mauya pachannel. Aiwa ndinokutendai Mr. Kulen. Alright, thank you so much. Ndinokutendai. Sharp bye bye. Asi muparizeyo Mr. Kulen wekuti mashoko angu ekupedzisira ndeyekuti vanhu vose ndetosakana kwamurambinda mugomoramuringa kurukurwa nyika ichitururwa kuna muno mutatu musi wa10 December. Alright. Aiwa zvakanakai shoko ratonzwika ipapa sinzi matozvitaura murimi aiwa ticharamba tichingodaro. Ndinotenda ende vasikuramba vachitazingaiti vacharohwa neshambo.